Ndwani? Maria. Tangamire pamberi penyu pane mhuri yekwaTombo yakamirirwa naMaria as plaintiff. Then Tombo Dadirai as defendant. Nyaya ndeyekuti uya kudare Tigadzirise zvirikunetsa mumusha yanembo dzako chitupa nemari yedare. Ambakanzi dombo family muda munhu ane here kana family yese. Okay, right. Saka family yo responder and taurai zvirikunetsa so that family is here. Wana wangu kuwara wasikana wanauya vari kuvitara makasimudzazi nyaya yekunetsa ndeye wana wasikana wangu wari kurwara wairi ndowapi ndochiitaura zvekuti muna 2019 mwana wangu akarwara ndamurongedzera kuti aende kumarondera kwaanogara ndobvatanga kuti musoro wangu wakurwadza ndibatirei mwana ndichagone kubata mwana ndikati saka todini zvikanga ndautombotsvaga kuti nditsvaga ipe kuti ndiyereswa ndisichagoni kana kuyamusa mwana ndobva taenda patakaenda ndobva pabuda mbuya wake vachianza handisida kuti uende kumurume ndobva zvatakanga handisida kuti uende ba kumurume abudirwa iyeni wacho ndikati bva zvandirovesa hana bva ndakwira komubhuya kunoku bva ndauenda pana tete padhuze tete ndinozvikuita mwana ndodini zvikanzi kana zviizvo zvekufamba inini mandakaroorwa handifambi rukari kuya futi handinditaurira izvozvo zvamuri kunditaura ine handidi kana mada kufamba fambai mega mai wangu ngabuda pane muzukuru isusu wana watiripo sei ndibva ndatovhunduka nazvo bva ndazvisiya mwana yabva atanga futi kurwara akabvati ndikunzwa uda kutaura okwira bhazi kuya mukumba ogara kuchikuwa achibudirwa chero pamutare wacho namba 2 aiti akauya achingotsveta mabhegi nyange akachena zvinenge otanga kutsveta obva angotanga kubudirwa kusvika tati zvakunetsa bva tambowadaidza wabva wauya kumusha bva taenda patakaenda nawo ndobva patoitaka kutukana kakupopotedzana zvikanzi matidaidzira munhu wenyu kuti tibatsirwe nemunhu wamunoziva handei kwaRusape tongonotanga kotsvaga vanotibatsira tiriko tasvika kuno kwaRusape takaenda patakabatsirwa zvandongokubatsirai chero pano panjanji patasangana ndobva zvangotaurwa nemunhu iye akati pane imi wana tete vari pano watatu avo pana ari kushandisa baba avo nababa ine handisuda zvekunongedza munhu endai motenga jira kwamasamvu mongonoita zvekuona mega asi mese munosvika mofirira chiipa jira apa muchaona zvese zvichabuda asi chichagumisira mumwana uyo ari kubudirwa nemudzimu ndiye achapendera nhau yangu zvadaro ndopatakaenda kumba kwapamunini zvikanzi tsvagai nepapa padhuze patasvika ipapo tamunzira vakatotanga kutoti iwewe muroora newe mwana hamupfiri asi kuti atanzifirirai mese hapana chakabuda zvikanzi kana paine zvanetsa munondifonera nemunhu ndikuenda kuchecheche ndobva tafona zvikati hapana chiri kubuda zvikanzi hapana here zvamapesanisa zvandataura zvikanzi tangoita zvamataura asi havana kuzotaura kuti inini ndarambidzwa kupfira uyu mwana uyo arambidzwa kupfirira pajira vangoti isusu tisu tina mai vari kubuda saka imimi hamupfiriri mukupedzisira kwacho ukuku mwana uyo akabva azochisvetuka kuenda kotora sauti yanga iri pakitchen minute zvikanzi wauya wakanditsipika ndobva bata tete ndobva avakwiza mazamu akati ngeiwe uchiti kana uchiyamusa mwana wako anorwara abva wakwiza une nyora iwewe pahuma kugotsi wabva wafukurwa hembe zvikanzi une zvuma mwana uyo abudirwa abva atanga kudambura isusu tese takangoyewa zvikanzi nyange mukanditarisa unga sendiri kupenga imimi hamuzvioni nemaziso enyu asi inini ndiri kuzviona abva atanga kukakanura mumashure imomo zvakupera akabva ati kwabva pabuda munhu chinhu chakataura kuti ndiraenda kumozambiki tikati kana udaenda kumozambiki enda zvikanzi handiendi ndinoda mari yangu yandakamushandira uku ndoda mari yangu yandakamushandira handiendi kana rutoda kuti ndiende ngandipe gufuro tete wakatora dhora wakapa mwana ndobva chakanyarara chinhu chiya chaitaura pamwana zvikanzi ndobva takuti sezvo zvapera tete wakatanga kuridza mhere mumba imomo watidza mhere tese takati ko chiiko inga tiringonzwanana wani chiiko ndobva wazoti tabuda panze mukoma fonerai murume wangu ndodzoka sei kumba ndobva mukoma wacho wafona kuti tawirirana chichichi ndobva tazotaura kuti saka nyaya itoita sei haina kupera kamunhu hatina kuzomuona kanzi toda kumhanyira vana korongedzera vana zvechikoro tozozviona holide
holiday hapana akazombofonera munhu kana kuita sei. Mumashure umu ndakaona murume wangu auya nehuku zvichinzi tapuhwa huku iyi kukambani kwemuzukuru kuti tiidya hazviiti. Saka todini zvikanzi endai moiti ikandire kumba mumashure macho zvisati zvatomboitika izvi. Saka mwana uyu abudirwa kuti takaenda patakaenda zvikanzi endaiti hatambokukurungira ichi muteyo weporiji kana mukaradza poriji riri panze chinhu chinenge chafa morasa musadyi. Saka chakafa musi wacho taikurungira poriji taisa panze ihuku yakapiwa murume wangu natete. Zvadaro tagara tikati idzi nyaya idzi hatichadi kuti tingotenderera ngatimboendawo kunewa kuharare kwatine zvetikona pafoni. Tabva taendawo kuharare zvikanzi uyai nanatete wamanga muinawo kuda riri tipedze nyaya yedu. Takafonera vanatete hapana akatomboda kuenda kuharare kwacho. Patakati handeika kuharare mwana arwara nekuti akaendeswa kuharare ikoko nemurume wake zvatanga ari kumba kwake. Ndibva ndadaidzwa nzi mai Huyayi mwana adini arwara kumaronji. Rabva taenda kuharare kuya zvanzi dare renyu ihombe rinotoda chii vanatete wamaminawo pakutanga. Saka takafonera vanatete vese kuti mwana arwara hapana vakauya ba. Ndo pandakazoti hatingaitiwo kusunga tambo regai tiendewo kuvakuru kudare tiende kotaura nhau yani yedu kuti igadziriswe tione kuti vanotibatsirawo sei nhau iyo. Ndokuuya kwandakaita pano. Saka mumusha muna natete chete hamusina varume? Warimo. Ngiye mataura daidzapi tete aho muchiziya varume? Takanga tangonzi daidzai wanatete wanga wanatete wanga varipo paya. Okay. Asi hanzvadzi dzenyu dziripo ndewapi vari muno? Munechi 1 2 1 2 iro dare uyu murora mudzimai wenyu. Okay. All right. Iyo adare tete zviri kutaurwa izvo sete taenda kuadare. Ini chati pamusoro ichangamirira nyaya iripo changamira hatina kumbogara pasi semhuri kutaura chokwadi. Hanzvadzi yangu yakatifonera nanasisi wangu wairi ikati Huyayi kwatandi. Isusu takasimuka ndokubva taenda nehanzvadzi diki ndokubva taenda kwatandi. Isusu takafunga kuti hanzvadzi ida kutigadza pasi kuti titaure nhau iyi. Havana kutigadza pasi. Isusu takasvika kumuprofiti. Tasvika kumuprofiti takatosvika iye aripo nemhuri yake. Wachibva vaita zvawakaita muprofiti ndokutidaidza ndokubva taenda pakirava pake. Tasvika pakirava vakatanga kunongedza ini zvikanzi iwe wakaromba wakaenda kuMozambique wakazodai. Inini kutaura chokwadi ndakavaudza ndikati ndiri kutaura chokwadi pamberi paMwari. Handizivi chinonzi mushonga, handizivi chinonzi Mozambique, nyika yeMozambique. Tabva ipapo vakanditi muprofita akanditi iwewe ndiri kuona pamusoro pewardrobe yako pane bakatwa riripo inonzi jeka kwesi handizivi riri pamusoro pewardrobe kumba kwako. Ndobva wati ndikati zvinoita here kuti munhu waMwari kuti tiende tese munotora bakatwa banga iri ribude pachena. Muprofiti akaramba. Ndokubva ndati kune hama dzangu dzanga dziripo vanasisi wangu namukoma wangu anga aripo hanzvadzi yangu ndikati ndokumbirawo kuneona iwo vacho ndikandokumbirawo kuti banga iri rinotsvagwa riite sei ribude pachena. Banga rakanotsvagwa rakashayika. Wakasvika mumba mangu wakavhundunyira hana kupinda mumba. Wakasvika mumba mangu wakavhundunyira imba yese wardrobe yese kuburisa zvinhu panze kutsvaga banga iri. Banga rakashayikwa. Murume wangu akabata foni ndokufonera sekuru akati sekuru banga vanhu vamatuma wasvika asi chinhu chamataura kuti chitsvage handina kudini handina kuchiona. Ndopaakati zvinoita here kuti muprofiti wenyu auye atore chinhu chataurwa mumba mangu chibude pachena. Sekuru vakaramba vakati muprofita ati handikwanisi. Ndobva tati mangwana acho ikiwawo makuseni atamukaya ndobva taendeswa kunjanji. Takasvika kunjanji kuita vamwe varume tu wanga varipo handizivi kuti maprofita here kana kuti zvikanzi mauya panabva semhuri ndikuona munoeka kupumhana kamuri kuita. Tikati hongu kakupumhana karipo zvikati ndoti mutenge jira jena. Matenga jira jena muchanonyora zita ramai wenyu pajira jena apa moenda mumba muri dhaki mononyora zita ramai wenyu manyora zita ramai wenyu muchaona zvichabuda pajira. Ndobva taita saizvozvo taenda mumba muya takanyora zita hatina kuona chakabuda. Ndobva pa iwo mwana ari kuti ari kusvikirwa ndobva asimuka zvikanzi munomune munhu ane mushonga. Sisi wakuru wakasimuka wakati kana muine munhu ane mushonga simukai mudini mutore mushonga tiuone. Ndobva wasimuka ndobva wananga pandiri
ndobva watsvaga mushonga wakandifugura hembe zveshuwa wakandisvitsa kumusoro wakanditsvaga mushonga mese umu nemuvhudzi mushonga ndokushaikwa ndobva ndabvunza ndikati mushonga wanga muchitsvaga mauona here zvikanzi aiwa iwe wanga uchitarisira gwenzi here ati mushonga unachitaura harisi gwenzi iwe mwana wangu utori mwana wangu chaiye uri kushandiswa ndakuchenesa wakatora masauti wakandikwiza wakadiwa mazamu wakati uri kuya mwiwa iwewo nezvidhoma zvese izvozvo wakaita shakamiri ndakanyarara saka apa pavandidaidza apa ini ndakatoona kutoti ndiri kutopedza nguva nevanhu vari kutoziva zvavari kutoziva ore kare kuti ndichafambe navo handichakwanisi semunhu anga atonzi ndiwe saka ndosaka ndakaramba kuenda kuharare ende kuharare ndaisaenda changamiri nenhau yekuti handiendi kunhu kwandisingazivi mazuva ano nyika yashati handidi kukunyeperai iyo wadai mambo nyaya iri pachena kuti vanhu vabviwa nekutsanangura kwavaita nevana vanorwara zviri pachena kutoti zvakutoda kuseri kwechuru moenda kuseri kwechuru tindoona kuti vana vari kurwara nei tibatsirane handiti itai munodzoka imai manjana endai ndinoona pazvinosangana newa mapurisa panzaka Tigadzirise MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi munoenda pa YouTube channel yedu Tigadzirise MTV mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Tigadzirise MTV tinodzifamira. Dojibondora, Dojibondora.